Mambo Duterere vakumbira regerero mushure mekunge mudzimai wavo Dorcas Vambe abira politician mari inokwana kuita 16,000 yaifanira kutenga GD6 yake. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. So nezuro mai Duterere vakaenda kucourt kwavaifanira kunoapia mushure mekunge pane allegations ekuti she committed fraud. Guys, kanyaya dzacho dzakaoma. Regai titange ne nyaya yavo. So she was granted bail wakabuda $100. Dorcas Vambe mai Duterere vanogara kuWaterfalls Harare vakaenda kuMagistrates Court on fraud charges. Kurukunzi the accused person neaccomplice yavo kuda kwashe Vambe vanova ivo bhodhi vavo avasati vasungwa by now vaka ba mari from someone aida Toyota Hilux GD6. So vakati ivo vanogona kutomuwanira chero mota 2 chaiyo ne16,000 iyoyo. Vakaudza zvakare munhu uyu politician vakati ivo vakapiwa a waiver na President Mugabe yekuti vanopinza zvavanoda mu country kunyanya zvinhu zvinenge mota izvi duty free nekuti vane music inodiwa nemukuru wenyika. So the complainant uyu this politician akavapa $16,000 ndokubva vanyora affidavit vakati ndatora mari. Then she committed to deliver the vehicles in 2 weeks. Uyu mai Duterere vakazokonewa kuwinza mota idzi vaiti vari kuda time shoma vakazokwanisa kumpa Ford Ranger ine maBotswana plates. Anditika ndobva vati vachazomupa imwe Mercedes C200 later. Uyu muridzi akabva angoti it's fine, ndombofanotora yo Ford Ranger iyoyo, but inini ndiri kuda GD6 yangu. Yakazotorwa nevakomana vakati aiwa ine invalid temporal permit. So vakabva vanzi aiwa mota yatorwa. Uyu complainant ndokuzodzoka kwavari akati ko mota yangu sekubvumirana kwatakaita GD6 iyi yes mama mbondipa for now Ford Ranger iyi, but iko zvino yatorwa nekuti mapepa angu haana kumira zvakanaka. Mai Duterere vakagoti pano ndokuzosvika patiri nhasi. So yesterday she appeared to kucourt vachibva vanzi $100 bail. Asi zvanyanyisa kunyadzisa ivo vaDuterere vakati vedway kokuzotaura zita rapresident uchiti kwai ndinoimba nziyo dzinodiwa ndosaka ndichibvumidzwa kupinza mota. Vakumbira regero vaDuterere vakati I am very sorry to the president for being dragged in this mess. And I'm sorry to guys kana iri nyaya yeshuwa cause kuno vese vari kundirambira. I have never been granted free pass yekupinza anything for free. Former MP Maizovharwa sei kona natsano kuti ivo vane pass, and with your understanding you should have known kuti haukuna zvakadaro okundifonera unless muchidawo kusvibisa inini. That won't be fair. Anyone ane dhira akaita na someone close to me claiming I know something as long as usina kundiona handizvizivi. How painful kusvibiswa nevepedyo. Tsanozi nemufesi uyu vakazivana ndisati ndaziva madam. Police paCentral neSouthampton vakambovakumbira kuti yananai nyaya dzenyu dzosvibisa mambo. And then here we are. Hamunawo tsitsinene here. Ndiri kubva mune dzimwe nyaya dzaigadzirwa nevanhu ndoti ndadzokawo mondidai so way. Knowing deeply kuti I have nothing to do with this. Police ndo yanzwa tsitsi zvekutokukumbiraiwo kuyanana imoramba. Not only that, motodhonza nemukuru wenyika Mwari wekudenga ave nevanhu ava. So Mambo Duterere vari kukumbira regero kuna president uye vari kurwadziwa nekuti vari kusvibiswa nevanhu vepedyo. Tsano ndo vakusara vaine nyaya, asi Dorcas Vambe haachataurwi naMambo Duterere. Mambo vakuramba vongoti tsano dai ko wavo mudzimai akavasvitsa pavari nhasi guys. So ivo vari kutaura kuti musavharwe guys. Kana kwanzizvo mai Duterere vane dhiri rekupinza mota, vanogoita ivo dhiri sei ivo vaDuterere vacho vasimo munyaya yacho. Handiti munozviona guys kuti panenge paitika problem. So vari kuti ivo vaDuterere vabvunza mudzimai wavo, vabvunza zvakare Tsano kuti ko Tsano ndeipi iri kutambika iyi. Tsano varamba, mai Dutererewo varamba guys. Zvinobva zvarwadza woshaya kuti ndovabatsira sei ko vanhu vanondinyepera. It is well mambo. Zvakakuvavarira izvo kwadi. Guys chimwe chinhu chinonyatsa kurwadza ndekuti Temba Gorimbo akatoridzawo nziyo ya uyuyu ya Duterere ku UFC uko
ndokubva atorohwa futi. Unotoona kuti zvinhu zvacho zvakatovawandira Mambo Dhuterere. And recently musakangamwe kuti vakatombouya vachitivo vatombooneswa kuuya kwaJesu kwechipiri, vatomboendawo kudenga sana Madungwe, uchinyatsoratidza kuti mukomana ari kuedzawo guys kuita zvinhu zvinei nedenga, but unongoona kuti aiwa pane zvinhu zvakawanda zviri kumudzosera pasi. Anofanira kudiko kurilisa song yekuimbira kuti Satani ibva kumashure kwangu. But tinoti isusu Joshua 1:19, be strong and courageous and be not be afraid, do not be dismayed, for the Lord your God is with you wherever you go. It is well. Zvakaoma guys, unenge uchiti watoburukawo mugomo, but hey, wosvika wowana zvinhu zvakadai so. Manetizens auya kuzosapota Mambo Dhuterere, asi pane vatangani kuti amai Dhuterere vari kunze vane 36 years, asi paya takambodzwa kuti vane 29. Hazvichaenderane. Mai Dhuterere vagara ikoronyera, vanonyepa chero makore avo. Saka mambo, mamuchifunga here kuti muchava immune pachembere iyi? Ndiyo yakukupinzai munyatwa yese. Munhu agara anofarira zvechitsotsi, ende kwakutonzi maybe relationship yenyu musikana akatongokutsotsai. Be strong Mambo. If you read my message before I told you this, be strong. Pasina muyedzo, you won't understand who you are. Musa push when pressure is social media, and God knows the truth. Whether you are wrong or not, vanhu vachangotaura. Ndine chigumbu kune vari pedyo. Makaimba best song. Ndo zviri kuitika. Vari pedyo kubva vaita so. Aiwa kumbirai simba. Muyedzo ndiyo jimu yemunamati. Be strong. Anomakwa ndiye ane bhora always. Remember that. As long as muri kuziva kuti hamuna chamunoziva, may the peace of God be with you. Tererai mweya mutsvene, not vanhu. Kana pasina zvamakaita zvinopfuura, tiri kuteresi ikoko taizviona kuti nzira yatorwa namambo iyi ichava pakudemba demba. Timu iri harishandiki naro, vane nzeve dzekunzwa vanzwa. So kuri kunzi aiwa mudzimai waMambo Dhuterere anga akanyanyisawo kuchembera vedu saka pasina neimwe nzira. Uko Tate Licious abva aimbira Dhuterere song akati nyaya yekuramba kuudziwa ndakakuudza kuti chii nhai Dhuterere. Nhasi tiri pano nenyaya yekuti mukadzi uyu uchembere iyi ndiyo yakupinza munyatwa yakadai so nhai Dorcas dei wachizvirega zvokwadi. So guys ndo nyaya yatinayo semazimba. Ndinotoona kuti vanhu vakawanda vari kutofara kuti Dhuterere apinda munyatwa dzakadai so, but hey, pakaoma guys, ngatiregeiwo kucelebrate kana umwe munhu apinda munyatwa. Kuna mai Dhuterere regai kunyepawo chokwadi nezita rapresident. Zvimwe zvacho munogona kungozvisungisa nezvinhu zvisina basa. Mamuchiita zvakanaka wane, makazwanira Ben Gumi wenyu muchienderera mberi muchiita zvemusic kuvanhu vechechi mapindo waneiko nai vedu please make sure kuti munobhadhara munhu 16,000 yake anenge atoshandawo nesimba. Okay, to everyone guys, thank you for watching this far. Do leave your comments on what you think about nyaya ya Mambo Dhuterere.